tataka timende kundaseze mudaidze munhu akanga akabata goridhe akabata goridhe ndokuja ubi mapawa right mapawa gauya ndiyo ndaseze say it is mapawa is arrest pastor right vamos pana issue bana baita dispute yekuti vanhu vakashanda under supervision yamai avo asi property iri yambuya then mbuya vakanga vasipo ndobva vati no chiitai sei chishandai zvamabata handiti mubata ndozoona ndadi ndauya saka zvadaro mbuya vasati vauya awa mai avo wakabva watora goridhe handizvo right kana handisizoti wakatora goridhe kana asi handiwo pane nyaya yacho pane nyaya yekuti nyaya yakubva pekuti goridhe rakatorwa ranga rakawanda zvakadii because avo vari kuti wakomana vari kuti wati goridhe ratakapa chii mai avo ranga riri 13 grams asi mai avo vari kuti yanga isiri 13 grams ranga richi 2 grams 3.7 saka tikati no hazvinetsika kana paine munhu anga akabata chii angabata goridhe wacho handiti munhu anga akabata goridhe anenge achitaura kuti goridhe ndarakabata ndandakabatiswa igoridhe rakati rine vhadu yakati ndosaka tamudaidza papa kuti mimi mungotaure kana makangana munongotaura ndakanganwa pane kuti nyepero ii munongotaura zvamunoziva kuti azveshuwa goridhe rindakabatiswa inini igoridhe rakati goridhe randakabatiswa inini ranga riri 3 grams 7 point simba jongwe ko 13 yekutaura kuti mamune 13 handisi inini ndi makamhatobhadhara makabhadhara unani mari ndakapa ndo wanga wakabata goridhe panguva asi uyangarire wanga wari wese wanga uri wese bamba wakabhadhara 3.7 mamuruzoi wakabhadhara goridhe ndandiri asi ndakazoti goridhe ndakazoti ngatisabhadhara kuti mirire mbuya boys that was not the issue. The issue yamakauya nayo inini yekuti azingatimirire kuti mbuya azouye handiyo issue. Issue ndeyekuti we want to know the quantity. Ndo patinoda kuclarify kuti quantity because nyaya yanga yekumira pekuti pane vamwe wanga vatori kusera wanga vachitotodawo mari yedu ipo papa handiti ndosaka takazoti hondo yakazouya pekuti tibvunze kuti mbuya yavari kuti 3.7 imuti 13 ndopene nyaya yepo ndosaka tazodaidzawo kuti aclarify kuti zveshuwa iwe wakabhadhara mari iyi uyo ati ndakabhadhara 3.7 grams iwewo uri kuti haukonfirma nhasi kuti zveshuwa wanga uripo pakabhadhara 3.7 saka uri kuti herewe in other words mai ava namatanozana mapawa wakakonaiva kukutaura figa yasiriyo ndozotaura iwo pamakabata goridhe makabata nani vamunani mapawa takamutisa bhadhare goridhe anobhadhara goridhe takatomutisa bhadhare goridhe boys mafiga zamutaura handizowetsakuita nokusabhadhara ende musi wacho anobhadhara wakaridzosera tikatipamaitako kuti chengetai mbuya auye saka rakadzoserwa ukadzoserwa iwo 13 anga kangobatwa akatopiswa nemapawa wakadzoserwa 13 anga atopiswa arira wakadzoserwa 13 wadzoserwa 13 washa ku ndapamaitako vamanyora nabasa aitaita timirire mberi nonyenge rivhebhuda izwa goridhe rine rekodi goridhe rabuda nhasi kana ungava uri pamaini uri papi kana chii production yethat day inorekodwa pasi kuti nhasi tatichibva magrams akati handiti expected income imari yakati kana unitaurawo kuti ungamira pazveshuwa kutaura kuti verbally kutowirirana goridhe neumbavha uri mugoridhe nechitsotsi chiri mugoridhe handitika kuti ungomira pokotaura kuti mbuya ndakapa 13 grades hauna pakanyorwa hapana hauna kana chii aimimvura tsika yenyu ndiyo kana muti pamaini ipapo
sponsor handisi pamunoti goridhe mabata hamuna pamunonyorera tinonyorera kwambuya mbuya ndio unozozviona kuti zvaita chi tatosvika nesikiri yacho pana mbuya ndo patinoziya kuti zvakaita saka inini mukuti kuna mbuya makazoenda here takazoenda pa takasvika kusina goridhe maita kwasina goridhe tosai bhuku retimbona angaisa kugoridhe angaisaindo pangati ndakatengesa aana mapfa wakatengesa wari makabhadhara angariko vanga varipo wese wazvitanga kunetsana panyaya dzema-expenses avo asi goridhe vanga watopima wese vachinoti god 3.7 grams apa kubhadhara kwazi makabhadhara anga aripo kurutise ungosipo takatodesana mapa wakasvipa goridhe tikadzosera mapa unadzosera goridhe robarika ikapamaita takatodetsana kuti ausadaro usatenga ako pagoridhe kana mbuya asipo tumirira mbuya uyu manje mapa ukasvipa goridheyo ndandokubvarira motikari yako ndounozosvipe mota baupiwa mari yako asi goridhe ndizvozvo ndakamudzosera saka urutise kuti iwo wakabhadhara tatotobhadhara mari wari wese uyu kwakuti aiwa mari yangu ine maexpenses aizobudiba right saka wakazozotserwa here mari yacho after wadzosera gold tadzosera gold mari wakanga wadzosera ndobva wazoya futi bva watora mari handi wari 2 futi wazotora wawega saka yanga asisipo yanga asipo maimaka maita kabhuku enye akataurichirwa aiwa musa waindi kudaro nizvo ndiri kuda ini nizvo ndakatarisira hapana chino taisei pakazi 3.7 kuseri kuneexpanda pakazingorima pakazingorima bhuku chidzinga imukaona pakazi 3.71 pane pakazi 0.54 27 years izwai mati pakazi chii pakazi 0.54 0.54 times 50 yanga yaitwe china 27 years yes china 3.71 yanga yaisakati times 50 185 times 0.3 ndokubhatakaisa percentage yangu zvitoange takazoenda kuonesana panyaya yekuti maexpenses akanga ada kunobviswa emukomana uyu mushure mekunge tanyorana maexpenses aripo papo pamusa 23 june ndokunga pane pakanyorwa vanana bifi nesitomufoya izvo zvese iexpanda rake ranga achisa iexpanda ndandisingazii inini mubuku mangu tomato necabbage ndanga ndisikarizivi expanda reroyo ndosaka takazoenda kuonesana pakuti taenda kuna mapawa tichitengesa gold iro mapawa akatipa mari ndikuona kuti $283 kubva mu185 pozitoita kuti gramage riri apo tikazoenda kumarket inoenda kuti kwire bichari handiri mubata ndikaenda kukwira bichari mama ndopane mari yakabuda $283 iri kubuda musomo wangu asi handina kuzoinyeva pasina basa kuti handaa kubiza nangorima kuti handisi kuda nekuti expanda rangu riri over 200 something ini ndikamuti handikupi mari iyoyo nepakusara pekuti sponsor wako wakamisa mumunda mangu ndisikazvizi saka expanda rako handisi kuriziva ipetakaenda kunetsana zvautaura wakasvipisa uyu gold ichokwadi wakamusvipisa zvigold taapanze mushure mekunge avhurira uyu mota ndakabudimira dhimako ndikunetsana kwanga avhurira uyu atora kidzi mota dzinokomana uyu saka zvadaro tazonetsana taapanze ndakatora mari ndikadzokesera mukoma mapawa akatora gold akanipa gold zvangu angachire mari 271 zvadaro ndopetakadetsana kusvitira mukoma mapawa akazodhiraivha kunyamba kwavo nyaya yangu pairi nyaya yangu iri pekuti ka uyu ataruda mari 13 grams imari 1016 imimi syndicate yenyu inaona ungani irichi inaona 7 wakawabhadhara yone iwe ndiwe sponsor ndoshanda tiri sponsor nekutoshanda tese. Aiwa, ndobva kuti iwe ndiwe sponsor here. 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 Iwe ndiwe
because issue there, let's look at these two. Tinozviziva mugoridhe munhu anonyura. Unoenda pagomba wocheresa gomba woisa 5,000 mugomba wobudisa $400. Saka kakawanda chitsotsi chinoitwa nemasposa ndechekuti kana aona kuti expandara rakakura anobva ndodzosera mari yake nekusabhadhara vanhu. Okay, anocreate a situation yekuti asabhadhare mari because anenge anyura. Atoziva Papa that's not a creative situation. Takati pakuti ngatitaurirane pamari shoma yabuda. Iwo unodora. Sponsor wako unodora. Wanaona issue haisiri iyoyo. Issue yatope kuti utotaura kuti ndutore mari ye13 grams pamuda. Saka iwewe, alright. Iwewe Anzani. Tinozviprova sei ngori makuti wakapa mai wa 13 grams. Ndakasvika pakuti harisi dambudziko rekuti 13 grams maitako even magrams atawo. Nyaya yangu yandaenda kudai kuna isho kuti mundibatsira ndeyekuti kushanda kwandakaita nezvatakawirira nambuya aisamupurisa wake kuti azigone zvatichabudisa wakazindimisa goridhe rachibva watora rese bwai wenza igremu kana depoint pabasa pacho bva wati mira kushanda nongori musi wekutanga patakabatisa mariyo tangoti sembo nemusi wekutanga watakageza saka tadaro izwazvo dai uriwo zvakataura udhei number 1 chena tisina kudaidza mapawa because nyaya yako ndeyekuti contract yakatemerezwa. Kuwitnessa yagoridi taibva asi iwo wazotaura nyaya yako chaicho handi yesharing ba haisi yeprofit sharing. Nyaya yako ndeyekuti iwewe after manetsana yakabva yazi ushamwari wapera ende pamunda pari kumainwa ndepamwe chibva wabuda. Saka iwe uda kuti tikubatsire kuti udzoke pamunda. Aiwa isusu aiwa ndikuti iwewe uri kuti here pa 3.7 iyoyo handitika grams idzodzo uri kuda kuti upiwewo share yako ipapo inoenderana nezvomunonga makawirirana. haisi 3.7 yakapimwa ndiandisipo noka because right now it's your word against her word kuti izoti 13 grams dzadziripo because wakomana wakuka iwo paunoenda kunopisa wamakaenda kunopisa nawo ndana Anotopiswa magweta acho. rakapiswa nemapawa wakapurisa rapiswa utangatobvasa mapawa anobhadhira goridhe anonobhadhira wapisa iwo urambwa kuti handinobhadhara goridhe apa kuti ndakatokudzosera goridhe mamburari 3.7 re13 grams hapana kana paripo pane nyaya goridhe ranga riri 3.7 points kwete 13. Wakatopisa wari wese wanga wari wese wari 2. Nyaya yakazobuda pazvikwereti zvekuti uyaiti ndakabvawo nemari yangu uku avo achiti mari ndakatorawo uku saka goridhe ngatitengeswe uyaiti goridhe ndoda kopa munhu wandakatorera mari vakati kana kuti iwo tikweretese mari indaiti goridhe atengesi mbuya asipoba iwo excess yako nambuya yanga iri pano mbuya ndiye wandakabata neagreement mbuya pakaenda kwarera wakati pano aizwa agreement yako nambuya haichinjisi quantity yegoridhe. Kana yangu iri 2 grams 2 grams whether rina mbuya kana rina mbuya i2 grams. Saka iwo chaunonyanya kuda kuna mbuya chii chesautaura kuti kuna mbuya ndikunyanya kuda chakati kuna mbuya because iwe ndikuona kuti nyaya yako ndeyekuti iwe kuti no munhu wangu enda jara kutamba naye akatipa contract mwedzi wechino ndi mbuya saka inini uyo handisi kumuda kundidzinga wakaita kandidzinga zvisiri pamutemo munhu anofanira kundidzinga ndi mbuya. Pamusoro changamidzi kana ndisingakanganisi pawakanarita nyaya yako last time wakataura kuti mabatiri amamaita iwo musi wacho ende nanhasi kutaura kuti it was first day handizvo right pakabuda panditi yautaura iyo whatever asi chiri kurwadza ndechekuti wakataura iwewo kuti mamatobata bhandi asi bva wanzi no handichadi kuti mudini muenderere mberi ndo zvakurwadza kuti bhande rarapo and you were expecting mari yakadini yakatowanda manje saka ndo zviri kurwadza ndo saka tatiri kuti uri kuda madamage maybe uri kuda madamages
kana kuti contract yedu yatakatasainana nambuya hainozoenderera mberi, saka ndoda kubhadharwawo something. Ndo pane nyaya bhandi mamabata nyaya yari kuda extension yecontract wakashandawo kana 1 week pabhandi wanorikavhawo maexpenses sinzi wangagara pauri. Asi nyaya iripo manje ndekuti iye kuti achasvika kuna mbuya manje akublokwa namaita ako because maita ako ndiye hainchaji. Saka nyaya iripo ndekuti uyowe uyu ari mbuya uyu anoda kutaura nemi direct, haasida kutaura namaita ako pamusoro. Ini ndinozi mbuya mukonzo vanoti mai murwanyidzwa. Mwana uyu ndichimuona tazvo ndinosiririsa ende ndinorwadzirwa. Mwana uyu ndakatanga kushanda naye 2019, handina kushanda naye straight away kwandini. Ndakakumbire mwana wangu kuti mwana uyu auya achikumbira kuti ndoda kudini, ndoda kushanda. Uyu wakaenda mbuya ndine nhamo, mbuya ndiri kutambudzika, nhamo yacho ngeyeje zvika ndakasungwa ndakarowa mupurisa nemunhu, saka ndakaita 2 years ndiri mujeri. Ndikasaka iwe panapa uzotirowo here, uyu ari apo mubvunze umwe wacho hapana wakanga auya naye. Saka zvadaro mwana wake dangwe rake uyu ndiye akanga achishanda naye, achi mwana mudiki achikuenda kuchikoro. Mwana wake uyu wakaenda kuchikoro, iye abva asara, ndobva ndamupa futi mwana wemukunda wangu mukuru, ndikachienda washanda nani nemukune uyu. Saka mwana wangu muzukuru wangu akati mbuya ndipeiwe pekuchera, ndikati enda wochera uchishinangisa uyu, because zvaaita kumawamba kutaura chokwadi handitauri zvekunyema. Mwana uyu wakandibira ndikanyarara semunhu mukuru. Saka ndamuisa muzukuru wangu wechi2, ndakazozwa haasi kutaura bani, ndakazoona muzukuru wangu akuya ari kumhanya une tumaropo chinyi akandarohwa. Ndanda kuti dai asina inini ndatofa ngei, zvikazohanzi waisirei gomba kumberi kwangu. Ndikati iwo handi ndiwe nyamunda here, iye ndiye nyamunda, unoite zvaunoda mumunda masekuru wako, mumunda mambuya wako. Saka iye unokuchalenja sei zvikazi handizivi. Saka takaendesana kumapurisa naye uyu pabhesi paya. Mapurisa akati iye akada kuedza kubudisa kaukama yokuti murume wangu inoonera shumba, iye unoerawo shumba. Saka zvikazi aiwa endai muopedzerana zveshuwa. Ndakadzora mwoyo wangu inini ndikamuti chindi zvapera, asi handichakudi pano, handichadi kuti ushande. Kwabva takagara kukanganwa, kwabva azouya futi kazohamba hondo yataurira mumwe. Ndikazi mbuya ndawe udei, unototaura nyaya yake yekudeketera, unototaura nyaya yekudzimana, munoita 2 hours ari kukudeketerera uyu, unozoguma regai ndiite ndimupisa. Saka ndakamupa kuti ashande, ndikati chishanda nauyu handichina wana wadi. Mukomana wakada kurowa akadzipa mutsipa wadai, akahaya unozi Mugiyo uya paumba pangu, ndikada mutema nezvidhina akatizo nekushaya simba wakadaenda kamutema akatokwara. Saka iye ndobva ndamuti chishanda ina uyu hapachina wana. Saka wari kushanda ubva ini ndobva ndaenda kumusha kwangu, handina kuenda kuhara, ndakaenda kumusha kwangu kwakune zvazvoda kugadzirweyo. Ndiri ikoko ndakazwa iye nandiye akatanga kufunga. Mbuya tabata staff zvadai. Ndikati saka zvikazi inini ndadi kuti titengese. Ndikati musatengesa, ndiri kuuya. Zvikazi aiwa inini ndine zvatiri kuda. Ndikati aiwa chitaura maita, zvikazi maita kuzwa ati amberi. Ini handipo, ndandisitori panyaya dzaudzwa ndandisitori kumusha kwangu. Saka inini ndakazopasisa kuti chitengesai, makanga matengesa mari iyoyo monditumirawo kamari kuno kuri kudiwa mari. Saka ndakazotosvika yanyanga, ndakatosiya nezvinhu panze yatahondo kwataane hondo akutotukana. Saka inini ndakaenda ndozoya musema ndinonga ndapo pamwe wakauya zvisu wakayana baba wati 2 zvikazi tauya uye ndiye sponsor. Ndikati watinyi? Ndikazi ndiye sponsor. Ndikati sponsor unoapa kuya paane nyaya, wanga amboripi nguva yese paiuya kuzosponsor, asikasponsor amusheya naye pana mungada makaenda wakati mbuya inini handina mari, asi kuti ndisponsor handigoni. Saka ndauya nemunhu une mari dzake, towirirana pazvinhu zvatinonga tiri kushandidzana. Saka wakazoenda kotungira panyaya yaanga asikaziva. Ndikamubvunza kuti iwe murume, kana uri murume wakashinga uchagutsikana ni wakazonga akupangidza kako chikandakumubvunzawo zvonda ndichimubvunza ino hazogoni kudzoka zvawakabvunza munhu. Saka uyu mwana uyu abadaro dabva zvamuda zvoti uda paakashanda ndochaari kuda. Saka inini ndobva ndaona munin'ina wake warwara, ndakauya ndamusi watakauya nawo ngari pano waakashanda naye achinya pazvekundi 13 grams. Munin'ina wake hama yake akanga yakuvutisa kuti hazvina kuona 13 grams nenyaya yakazosvika apa. Ndobva ndatoti alright, wobva uya munin'ina wake saizvozvo futi iye asipo. Mbuya ndodini ndikati ona last gomba iri ngeramukoma wako rangorima kuti ndikupe rinozomutse kutaura. Ini handidi zvekuzotaura zvikazi hapana chinombotaura. Ndikati ko zvikazotaudza unoita sei? Zvikazi mbuya kutaura chokwadi hapana chinotaudza. Rai takagara wakashanda.
akunopera mazuva, akunopera 2 weeks. Wabva azwa kuti munda kuri kushandwa, abva asvika. Uyo wanga adziko. Aripiko muzukuru wangu andakati endai mushande mwese uri pachitu. Ndikati endai mushande. Ndizwe ndanga ndapedza past 12 ndandabva kumwa mapirizi angu ndikati argai nimborara. Kobva ndizwe foni yako rira. Kuni ndikazi ngori mawako noda kutondura. Foni yakatoshandisa ngeyake. Inini vandadini vandatsvaga muzukuru mwana wake ndikandiperekedze munda nemoti kabva taenda. Svike aripo parwizi. Zvishua. Atotukana. Ndikati chinyi? Ndikazi gombange rangu ndikati munda wako ini. Munda wangu ini. MuZimbabwe muna hapana munhu usina munda wake kana kuti India. Mira ndipedzise munda. Saka akazosvika futi pakuda kuti munda wako kuuya ndosaka ini okay. Nakutaura mbuya. Zvese zvamwaya nazvo kuno kuzviitwa mutaura. Pamutemo chaiko zviri legal. Mesa hamuna netsamba yekumaina kuti. Zvishua. You are doing illegal mining. Saka you cannot go to a court of law muchida kulegalize iri chinhu chiri illegal. Muda kuya pana kuti kutonge kuti yakagona yakatadza kuita chinhu chiri illegal. Zvamuri kuita uzvibvumirwe mutemo kai? Inini mbuya mune tsamba here mining. Inini kapatakaenda futi mapurisa ada kurowa uyu. Akandibvunza mubvunzo wamubvunza mbuya mune tsamba ndikati handina. Umbavha wandikuti. Ndosaka kuti ndakafuna kudza pemberi pamboita kuti umbavha. Unoti mutonge nyaya Ndikati asi manje imwe mbavha manje zvayakuita manje kana. Ndatinoti yore tsamba ine judgment yekunyorera mbavha kuti mbavha yabira imwe mbavha. Saka mbavha iri correct ngei. Hapana aiwa ukoreki uripo ngeukuda ndichatokwanisa kubatsira ena zviti kungoti endai muri wanu handiti muri wanu endai mogare pasi aiona kuti these differences zvisiri necessary. If you know each other endai mogarisane zviri chii zvakanaka mugadzisana mushanda mashandiro emangu sei kana mamushanda zvakanaka endai mushande inini handichadi hangu ano ndozvandinotaura imi endai mogare pasi mugara pasi mutsanangurira wonzwisisa kuti ashamwaridzwa zvichadii hapana chakashata zvamuchadi handitika asi muonesei iye mumunzwawo zvari kutaura because zvamuri kuita chaizvo chaizvoka mandouya henyu muno ndangoteerera wangu ndodini asi mese mutori nemhosva dai mapurisa angarava ndatoti chibva matora wado illegal mining taitoenda kunditongesa jeri inini kaizvaika mambo izwai mambo iye ndiyo wakayakonyimangana nyaya dzakasikazi kuti uri kuite zvakashata zvemutemo tinoshanda kutsvati neclaim yangu mukaiakusengi yatakapira tikushanda kwedu kwatinoita tinosvika izwa uri artisanal miner handiti artisanal miner handitika une claim yako handiti une claim yako handiti une claim yako iri in your name ndizoka ine macoordinates handiti ine map handiti yekutaura kuti unomaina kubva apa kusvika apa kubva apa kumaina kusvika apa handiti claim yako ine kuita mumunda wambuyero tinochitsvaga basa ndati claim yako map yako iri kuincluda munda wambuyero saka uruitei uruitei kumunda wambuya kuti tiri mumabasa medu izvozvo zvawaakuita kwambuya manje kwambuya kwako ndokwakukorokosa manje ende kana wabuda muclaim mako maune mapepa waenda kwausina mapepa you are in a illegal miner mako imo muri mutizire mawatorera mapepa ndobe ndizoya takakusvika tichitsvaga basa tirotsvaga kuti aiti wakati ndosaka ndakutaura kuti mbuya haana mapepa mbuya haana mapepa ba izwa kati bambo mbuya haana mapepa handiti emining nzvimbo yambuya haisi designated for mining ifaming area mbuya kuwa nemapepa nekusawa nemapepa the owners is on here handiti
because nzvimbo ndeyani the owners zone here kuti ari kuda kana zvazvikuru to invite or not to invite ndezvake but nini ndangoti chete inini mudare munomu mauya yenyu kuti gadzisani pachiwana kuti aiwa nzosisana isi vanhu vanozivana nechenechi but otherwise zvisi zvamuita zviri illegal hachiendeki nachibva kwamagistrate haatongi ba because you are doing an illegal act ungavhura kuyaparapa kuti uyu munhu ari kuya achitazi mbuya mamboda kuti munditongewo mbuya patatu kuita pickpocket pamusika pasakubva handiti ini pandaita pickpocket pandaisa mhongo mangu uyu vaita pickpocket pandamona atorana mari yangu endapa ndichitonge inini izvozvo mani uda kurigaleza kuba kwaita iwo asi kweumwe kwashata muri mbavha mese mbuya newe ndatiendai muruko mogare zvakanaka mutaurirane muruko kuti mushandidzane zvakanaka mushandisa asi kana munoita basa zvakanaka endai muregister uko kumainzo muite zvinhu zviri pai zviri pamutemo zvamuita handizvoba izvo dai zviri pamutemo muine mapepa mese munoda makasaina na contract iri proper handizvo but hamuna contract yamunosaina na boys muita zvinhu zviri illegal endai musiye zviri illegal zvamunoita tauriranai kana mafunga zvokupera mining endai muite mapepa mumaine zvakanaka iwewo nditori nekwako kutrust kwawakapiwa endiwa mumaine kwakanaka kwawakapiwa siyana nekwambuya kana kusina chibuda vorejesta zvakanaka ita zvoita zvepamutemo zvamuita izvo right now ndokurokoza chaivo chakuisi legal even nyango yomuntu yenyu mapawa wenyu munomusungisa mapawa why because mapawa hana license yokutenga gold bo if fidelity is ane ene matsamba yokutenga gold ati kuno ere netsamba ere kutenga gold yeagent yani yefidelity akabudisa matsamba efidelity saka wakambona agent yefidelity inokanda gold mukana agent yefidelity inokanda gold mukana musadaro babamu endai musiyane nezvakuita zviridika ndati enda kuna mbuya motaura nemashandiro amakaita kuti muizwa shamwari dzandataura ndati handikwanisi kupa judgment yekuti nditi iwe enda wabhadhara because zvauri kuita zviri illegal ndinokupa judgment yekuti enda wapiwe mari based on what yembanje kuti munhu akatengesa mbanje obvata wabhadhara ndoti judgment yekuti enda wabhadhara asi mbuya akatipa wati kana uchida mari yako uraya mwana wamuntu mari yako saka unabhura here aiwa ndati saka unabhura here izwai ndati saka watiwakatiraunda mari yako uraya mari yangu ane yabuda iri nyore yekuti uraya mwana panongoro kuchera goridhe kwakatooma izwa shama wauya kuti mubatsira hapana asingazviti kuti kuchera goridhe kwakaoma kuchera goridhe kwakangooma kufanana nekuerenga bhuku oza kuti upase o level munhu ari kuerenga kudaiwo nearura sando kudaiwo zvakafanana the amount of energy that you use asi kungoti energy yako pauri kuisa nepari kuisawo zvakasiyana pamwe pacho parushanda bicep and tricep pamwe pacho parushanda chii asi at the end of the day mushandisa chii energy chii is the amount or the rate at which your muscles are able to generate energy. All right, sorry. And then you move to next case.